Wani wabanya wati ngauye tete Murinde yenyu kai? Murinde yangu. Tipe itinzwe zvakamira sei? Ndikuona pana Tezvara, pane Murora, pane Mukorori. Pamusoro mukaona nyaya iyi yakamira so. Takaona mwana uyu achitaura kwandiri musi wa 6 June. Auya musi wa 6 June ndovatambowaunganidza kuti kuwayananisa. Hapana zvakapinda mundima kuti yanga ari kuenda kwako yachienda kwako. Vatazoti pakauya wanatete wacho musi wesondo musi wa 22 takawedza kuyananisa futi, hapana zvakabuda. Ndikati inini nyaya iyi haishandi kwaniri mumaoko mangu. Nyaya inofanira kuti iende kwamukavo. Saka muri kuona mhuri yakaungana iri pano nyati. Akakutsikai kwamuri akakwira dare ndiani? Akakwira dare ndi Stanford. Okay. Anyway, Stanford tipi itinzwe. Kamusore changamiri nemakurukota esine dare seri pano. Inini chekutanga kuti nemukadzi wangu uyu kubvira chitorana kuirana kwacho kwakuchinetsa. Saka zvadaro ndakazosvika pakumbotaudzana pamashure apa ndipo pakandibudisira mashoko zvikanzi mwana uyu haasi wako. Zvadaro mashoko akandiremera mashoko iyayo. Ndikavatakurawo mashoko ndikaenda kuna baba. Ndasvika kuna baba, baba ndakaudza sekudaro. Ndaudza baba, baba akabata zvitsvimba akadzika kumba kwangu. Ndikaona ndawadzika kumba tikagara pasi achida kuyananisa. Baba wakanzi neMurora iwe haunditongi pano. Indotonga nevabereki wangu, ndotonga vabereki vangu vanofanira kunditonga. Baba akati wazomboya mumusha mangu, saka muda mutongi basi kwazi ini ndotongwa nevabereki wangu. Ini hamuna kodzero kuti munditonge papano. Baba akabata zvitsvimba yake akasimuka akaenda na mama. Baba akati inini nyaya dzemukadzi wako kana pane zvazonetsa inini ndofunga ngozvizwa kuti ini ndasati kwanisa kuti ndingati pakati penyaya dzidzi haatongi nini ba. Zvadaro baba akabuda bvanda patangosara. Tati gare akanibudisira mashoko zvikanzi inini ndichahura ndiri pamba pano. Iwe uchachengeta mwana asiri wako. Ndo mashoko akanibudisira. Kuti ndichemena ndakashaya bvunzo kuna baba kwakusina kuti ndipase kutaura ndakangonyarara. Akati azvisine munhu angachida mudzimai wake. Akanyarara. Zvadaro ndipo ndakazosimuka ndichibva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa ndipo akatanga kunyora mameseji achindituka pamameseji achinditaura zvakasiyana siyana pamameseji. Zvadaro ndipo ndakazouya inini even ndiri kubasa kwandandiri saizvozvo. Ndakati dambudziko kuti ndatanga kuzwa mabaya. Ndakatanga kumbobatsirwa mandaenda. Asi wese wandaingosvika kuti iwe enda kumba kwako. Pachasvika kumba kwako ndokuchapera dambudziko rako, enda kumba kwako iwe. Saka ndakangosimuka ndwa kwandandiri ndichibva ndauya kumba. Ndasvika kumba chekutanga ndakasvika pandakanga kuona mapirisi aya anga ari mumba. Ndakabvunza mudzimai kuti mapirisi aya ndei? Saka ndoti madzokarara nemunhu ane chirwere haubati chirwere. Kati saka mumba mangu ari kuitei? Ndikanzi hasi angu. Zvadaro ndakatasa ndikaona kuti mune zviputiro zvazvirimo zvakare. Ndikabvunza zvakare kuti izvi mumba mangu zviri kuitei? Zvikanzi hazvisi zvangu ba. Ndichibva ndanyarara asi zvazvichindidya mwoyo. Zvadaro ndakatarisa pama-earvens ndipo ndakaona paine jira iri rakanyorwa zita rangu nemudzimai wandinaye uko rakabayiwa netsono iro riri. Zvadaro ndakatarisa kuti pane pebhegi iyo rari pamadziro iro riri kuseri kwemangu mabhegi ndipo mamine jira iri dzvuku rakanyorwa zvakare zita iri nemudzimai wandinaye uko harare ndichibva rabaya futi netsono. Pakazoita dende iri. Mukati medende iro riri makamine jira iri netsono yacho iyi ndakazonzi itsvinakisa mheno. Saka zvakabayirwa pajira apa zvese. Zvaswa mukati umo zvibva zvavharwa nesote zvisambovhurike ba. Saka ndakangoitawo zvivindi zvekuvhura sezvinhu zvandandaonawo zviri mumba mangu ndikati zvazviri nyatsokuona zvakanaka chibva ndazvivhura. Saka zvakadai zvakandiremera. Ndakabva ndaenda kuna baba. Baba inini ndizvo ndosangana nazvo mumba handichazivi kuti zviri kuti kudini. Baba akati inini ndofunga kuzuva rezuro ndezwana handikwanisi kundigara nemupasi. Mukadzi akati adini handikwanisi kuti ndimutonge ba. Saka ndodikwa zvinoto pfungwa dzimboona kuti ndingafunga zvipi. Zvadaro inini ndafunga kuti ndiende kuna sabhuku kuti ndiye baba wemusha.
pesa hapana chakanyangara baba. Ndakakwira kuna Shumba. Shumba ndo zvandasangana nazvo kumba kwangu. Kusho Shumba akatigadzika achiroti yananisa. Zvikaramba kuda zvakanaka. Wana ini akati mazi ini hama dzangu hadziko basa. Ndipo takazofunana kuti tasvika wakauya. Waiona tete kana kuti takadzikwa na Shumba. Nyaya ina kupera hainobuda zvakanaka. Iyo akati bana nyaya ngaende kumberi. Ndo saka mona muka urutadzika kuno. Kuti pamwe mungakwanisa kuyananisa. Atende. Tipewo tidze mukadzi. Hama dzako dziripi? Awarapa. Wanga nisize mwako tione. Okay. Yata. Tipewo tinzwe zvataura murume wako. Sununguka. Taura kwakagara. Pamusoro ichangamiri. Makurukota nevamwewo vatikuta. Ini ndingatangire panyaya yataura yekunetsana kwatikamboita kumashure tichiri kutanga kugara. Murume wangu munhu aingoita zvevakadzi. Achiuya, achipinda mumba, ndichinyarara, achienda. Akambobva neumwe pazvakaitika pekutanga takabva kuChinoi kwatakatanga kugara tese 2013. Ane mukadzi anonzi Madhuwe wakatora bvauya naye kunoku. Vachizotanga kundifonera. Asi ndini ndaigara naye bhati zvoniwa haugoni kuchengeta vana vangu. Ndatora munhu anodini anogona kuchengeta vana. Chakaitika ndechekuti vana vakanga vauya uri mwedzi mumwe chete. Afonerwa namukoma wake kuno kunzi vana vako hakuna anochengeta. Ndotore vana vako mukadzi asiya vana. Vandatiende munotora vana. Vaenda baatora vana. Atora vana takabva tagara tese zvemwedzi mumwe chete chikoro bva zvavhurwa. Vataenda kunobvunza nzvimbo dzechikoro muChinoi. Zvikanzi chikoro chinoita 200 pamwana iye aitambira 250. Vatafunza kuti pavana vako vatatu chikoro chacho hatichikwanisi. Zvikanzi vana ngavagare vasaende kuchikoro. Ndobva ndati hazvibudi kuti vana vasaende kuchikoro. Ngatitsvage hama dzekuti tikapo uyu mwana ka tichibhadhara hedu mwana vana vachienda kuchikoro tichibhadhara vana. Ndobva atoti ahudi vana vangu. Vaadana nemunhu wakamheta akanga vatubvira kara kudanana kuti mazuva mashoma. Achibva aita saenda kunhamo, kuenda kwaakaenda kunhamo, vaadzoka, vaazotakura nemunhu wehuya. Atakura nemunhu webva ndasara kuChinoi. Ndasara kwekuya. Ndobva ndikati ambhazi ndakuti iwe wate wakwenda kumusha. Ko property tinoisa kuti tine wardrobe, tine midziyo yese. Tichaisa kupa wate wakwenda musa zvikanzi wardrobe ndatotengesa. Indakazoona munhu akutouya, akutoti atengesa wardrobe. Matengesero wardrobe sei indisiri kuzviziva. Zvikanzi zvoni ndizvo zvatoitika. Itonipe wardrobe. Ndati nasinotaura midziyo yatetenga tese. Vandazongomba munhu weuya. Ndatoona kuti paakunetsa. Ndobva vandamufonera vandadairwa nemukadzi akandidaira. Ainzi munhu wangu akauya naye. Ndobva andituka mukadzi uyu. Akatisiyana neni amurume wangu. Vaenda. Papera 1 week vatanga kufona. Akafona kuna mama nditori kuRN Park kwambuya wangu. Zvikanzi varipo here. Zvikanzi vapo vari kunani. Vari kuna gogo wavo kuRN Park. Then mama nasina kutsanangura kuti munhu aenda nemunhu ndikutoti gendisiyane nazvo. Ndopakabvanzi namama iwewe munhu wako afona dzoka kunokumba. Vandabva kwambuya wangu kuRN Park. Vandaya kumba. Zvikanzi munhu wako ari kutiteera uya kunyanga. Shuwa ndakasvika na tete wacho achirwa penyu ndikaradza mameseji kuti handiri kuchata nemunhu uyu achinditi dzoka. Saka ndafunza kuti munhu akaenda. Vaazoti ndisvike mukadzi uya aripo. Zvazvaita bishi rekunetsana. Mukadzi uya aripo vatagara, mukadzi uya vaazosumuka vaenda. Ndavandasara. Vataona nyaya dzacho dzikuramba dzichindonetsa. Kwakuzoti tagara pakabva pasvika mumwe musikana rimwe zuva. Asvika musikana wewi. Akabva ataura kuti vari kurezvana nemusikana wanga ari pamunemba ainzi Patience Munembe. Wakanga rurezvana naye nditoripo maziso mangu. Ndati baba hunhu waunorudziwa unoita maziso mangu. Vati musikana urezvana vazoya vadobata mwana wangu aenda kuchikoro mwana wacho grade 4 ane 10 years wari kutaurwa wacho. Ndati baba urezvana vazodobata mwana ati siye mwana wangu. Zvanzi mwana wacho ndiye wako here. Ndikati mwana ndiye wangu siya ndarwadziwa nezvanga ari kuita nemukadzi uyu. Zvikanzi asi ndiye wakamutanda kamwe ndiye akandidudzira muromo iwoyo. Adaro vakabva zinotorana nababa wake zvikanzi ndiye ati mwana ndiye wakamutanda kamwe. Ndikati nene kugara kwandita nguva pfupi kuno ndichibva kuChinoi. Ndinomuzira kupiwa ndokamutanda kamwe nini uri kutaura. Vatonyarara nyaya yanazombotaurwa baba vauya vati tonga shuwa vaadzika. Baba akutitaurira kuti ko imimi mainini. Tanzwa kuti so ndopa ndikati baba ka nyaya dzacho dzinorema kuti munhu anganditi ngati mwana kwamutanda kamwe handitongwi nechi vabereki vangu wasipo noti munhu akanga akukudurira kuti mwana asi wako zvine zvakurema zvakuda vabereki kuti vazviono varipo nyaya yenda yoonekwa kuti mwana ndiwe pano inoti ndiye akadudza kuti mwana ndiwe kwamutanda kamwe kwete muromo wangu inini iye ndiye akataura kudaro. Tabva ipapo nyaya idzodzi dzapfuura idzi. Zvaari kutaura kuti akasangana nechigaba ichi chemapiritsi ichi nemakondomu aya. Takaenda kuchipatara muna April nemwe mukadzi anonzi Maibu nemurume wacho vese vari pano. Taenda kuchipatara vakabva vanu wangu asitanga nepesi ndandi nepesi yanga sina pesi. Vatatenga zvinhu zvangu zvandatotenga vati mbuya da upinda muchipatara. Ndati hande ndiri kuperekedzei. Vatapinda tese muchipatara. Achibva atestwa kwaanotestwa kuvana. Atestwa kuvana kwekwi. Zvikanzi iwewe murume wako ari kutestwa here. Zvikanzi murume wangu asi kutestwa. Zvekutestwa hambodi anototi ndikatestwa nendiri right iwe utori right.
saka unofanira kutora prep acho kadhi rakanaro yakatonyorwa vanzi unofanira kutora prep vatora zvikanzi kweni ndiri kunetsikana nekunge ramba ndichigeza murume ati zvanzi unotora futi makondomu wongo uchimbosangana nemurume shuwa akaisa mubhegi mangu vaanotaura nemurume wake murume akarutozviziva baba vakundipa kusvika kwakaita wakabva wandibvunza nyaya iyi vanangu vatsanangura sezvo zvinhu zvava zviri pachena vanangu vatsanangura kuti azvi ndezvamainoko handazoziva kuti munhu chi abvisa zvinhu zvezvi nekuti inini kugara kwandikaita mainoko chedu zvakaitika takatora zvinhu zvezvi muri muna April taenda kuchipatara kwekwe ndakabva ndazobuda vanenda Harare kana unopedza tumasvondo twandakatora ndiri kuHarare ndapedza masvondo uyu kuya kwake kwakazoita mwedzi waMei akazoya Mei ane mwedzi nesvondo ari kunoko vaazouya akabva ngochengeta zvinhu izvi ndandisina mukana wekuti munhu akabva zoti ndikunzwa kuti zvinhu zvakazondibvunza ndipenyu zvinhu ndikati zvakatotorwa akachengeta kumba hamutsisini vawazoti ngavari kutaurirana iye akazoenda ikoko aya machira aya amuri kuona aya akanyorwa aya ane zita rake neremukadzi waari kugara naye inini mambo ndiri kupupura nemaoko angu aya handina kwandakamboenda kwandakanoti ndakaroya kana kuti ndiri kwandakapfugama kun'anga izvi ndiri kuzvipupura kuti kana paine zvinoi kunonzi kunofambwa ndikuti ngazvifambwe izvi ndakazvinyora nekuda kwangu nekurwadziwa nekuti munhu achengete vana mambo mwana wangu zvari grade 4 ane 6 years ari kuchikora ana kana dhora raakabvisa uyu akamuramba ine 5 months akabva pamba ine 5 months izvo ane 3 years ari kugara namai yangu kuHarare vakanditorera mwana kuti ndikwanise kushandira mwana ndichinyora jecha kuchikoro ndichitakura haana kana dhora ranobhadhara kana mwana iwo andotaura 6 years idzi ari ane 10 years nhasi ndatomutaenda kuchikoro ndaida kuti ndiuye naye panapa haana kana dhora rakabvisa pa 6 years aenda mwana kuchikoro kana dhora nanhasi but ini ndakanga ndiri kunyora mazita ndiringozviona pamachatsi pamawhatsapp zvomwedzi murume kana asiri kuchengeta aine munhu ari kugara naye unongonyora wobva wapina ndakashaya mapini shuwa vanangu tichandisa utsunhuza nenyaya yekungokurwadziwa kwemwoyo wangu kuti shuwa munhu angati ndingasare ndichisafe nini nevanhu munhu achigara ake kana dhora kana usingadi nini ko vana chengeta vana iwe ajareta zvavakadzi vake nekuti vakadzi vakaita ndiripo uyo awe chitatu umwe akamboya anozeta ake mwana but akauya akaenda kwamafuhu akaenda futi akambogara futi vaigara namainini vaisvikira kwamainini wangu ari pano mainini wangu mwekutanga akauya akasvikira kwamainini wechipiri akauya akasvikira futi kwamainini uyu ndiye achinaye kuHarare uyu ari kugara kuHarare ari kugara naye saka kwangu uri kurwadziwa mambo zvekuti izvi ndainyora nemaziko eto kuti ndine kwandakaenda uyu hembe iyi hembe iyi ndautaura chokwadi ndiyo hembe ndikaenda munamato kumasowe ndinopinda masowe yakatora munamato nawamwe madzimai tatofamba vakauya madzimai vakauyawo vekumozambique vatoti murume anyasi kuchengeta vana ende muneza nhombo mokuta hembe yake ndinoda kuita kuti adzokedzane ndangariro dzake afunge vana inge ine dombo chokwadi ndiri kupupura izvi icho chaari kutaura kuti chidende chinhu chebudzi mambo harisi dende iri budzi chini kuzota kuti chitindware zvachiri kuita ichi chani chiri mupabheki iyo ndofunga plastiki iyo yakazvida kuzvitsanangura akaona iri kumadziro yange sina mbowanza zvokuti ndandakaviga pamwe pano yange akangoturika kumadziro mwana wangu yakarwara ine ndingaverenga zvekumwedzi yekunge kuma7 months arwara mwana wangu aita zvekugwina kugwina kwaita ita zvekugwina kunditi pfari ndakashamisika madheza chinoti zvakaitika ndaenda kunoketa fodya kumba kweshamwari yangu mwana wangu bva azoti tasvika kumba umwe wake ndiye akatoona akati mama mwana une zvaari kuita ari kuchema kuhope pakachemera kuhope ndikamboona mwana atanga kutogwina kugwina vatangobuda siriri hapana kutakura mwana ndiri kuhope kwekwe kwabva ndapfugama bva ndatanga kunamata ndichingomema mavhesi ekucho chini chingonamata ndakudaro futi bvazombatafonera munhu wekwana ndaswera kufodya ndiye munhu ndakatanga kufunga ndati honei mwana ndaswera ikoko honei mwana ndazosvika kuno kwakurwara zvikanzi mwana arwara nguvai wabva kuno kumanje manje ndikati shuwa ndozvaari kutati kwanga kumapast 11 dzemanheru vatatirai foni yake uyu vayaramba vatatirai mama wangu mukadzi ndiyanga kuzofona vayatirai mama wangu vayaita vavabata zvikanzi musika moita sei zvikanzi tosheti toita sei zvikanzi kabatei kana munobata kana wekumasowe vanokwanisa kubatsirawo mwana vatambobata umwe madzimai foni vayaramba vatazobata wekunyamaropa vangoti namatei nemwana momugezesa nesautiwo muri kure neni vatangoita saizvo zvine mukadzi wei vatamuka makuseni takuti tiende kuchipatara nemwana takabva tasvika vataudza mai guru vangu ndovandakapfuura tirongopfuura kuenda nemwana kuchipatara ndorodhi vatangopfuura kuti mai guru muri kutoona kudai mwana pane zvaitika usiku mwana agwina saka isusu takuti tiende ashaya zano tabhoenda tachida kuti tiende kwamadzimai rozi zvino madzimai rozi foni yake iri kuramba takumboenda nemwana kuchipatara tamboitirwa mufoni tamboitirwa pafoni kunamato namadzimai pisi saka takuenda nemwana kuchipatara vandasvika kuchipatara shuwa mwana vangotariswa zvikanzi mwana wenyu atoright ndati asi manhero agwina zvikatopisa miri soso zvikanzi atoright uyu vangomutora tora matemperature wati vavati chiendai tasvika ndobva ndakazoti vaita futi papera futi nguva vaitanga futi kuzviita zvezvi saka ini pamawhatsapp pepe ndangona chingochata futi pamagrupu vandaona pakunzi mapfari masari zvichingotaura zvakasiyana ndakati apa pandiri kuda gudhu ndapawana pari kunzi mapfari ewana vandaona pamba pakanzi unotora rwaivhi woisa mupoto watora rwaivhi ukavharira kana muchipoto kana muchimwe chinhu parinoita weti kana tsvina unobva wadini wabikira mwana poriji pari yeyo inoenda kwangu uri kugumira kwekuti handinoudza nekuti murume paakazofona mangwana acho ndakumudza kuti mwana arwara akanditi udza mosi chitambo
mozi chamo ndisekende sabhuku ndasho ndomudza pakudini ana baba wake ndikuti pupura pana pamambo akanga ati usadza ana baba wangu anoroya ndiri kutaura chokwadi chaakataura murume uyu akati ana baba wangu anoroya manzwa saka zvaindiremera kuti ini ndimuze kuti ndipupure kuna ana baba kuti mwana arwara akanga nditi ana baba wangu anoroya ainyora majira matsvuku achinyora ana baba wake ndiri pano ndiri kutaura mambo ndaakuzvipupura nhasi nekurwadziwa nekuti zvaakanditira ndakanga ndichinyorera nguva refu but murume akaipo achienda kungotsvukuza akati ndiri kwanyora pasi ana baba mumajira maiguru wangu vanonzi maipiwa akagara uko akati zvoni vakahakwa aichindi vaitise mwana mukomana vachihakwa vanondida vanoshandisa mubobobo yevakadzi ndiri kuzvipupura nhasi mambo zvinhu izvozvo denga rese rindipupurira zvaitaura murume saka ndakabva ndashiya kuti ndikaenda nemwana wake kwacho kuna baba ari pazotoenderei nemwana kuna baba zvakabva zvandigumira kuti regai ndikopumbuzike nemwana wangu ichi mbva ndatsvaga ichichi zvanzi nevamwe ukaona tsvina yekidzi siriri ranenge aita paipai obva wariputiridza pajira raanenge aita anenge arisirire mwana obva waputiridza netsvina yekidzi zvinobva zvaenda kukidzi kwangu ringotsvaga mazano kuti mwana wangu zvazvirundiremera ndiri ndega mumusha makore mairi akaita 2 years 7 months aenda ari nemukadzi wake kwakuzodzoka mwedzi wapfuura anga ne 2 years 7 months wabva atanga kusvika kutaura nezvenyaya idzi ndofunga ndakangoti ndapedza ngu mambo. Ana tete. Ndo ana tete. Ava nditete, ava ndimbuya, ava ndimai. Titange ndipira kunani. Ana tete. Tete chimboti pewo tinzwe nyaya iyi makamboinzwawo. Pamusoro iyi. Isakazondozwa amafoni. Vakafonera mafoni ndiwana teta. Ana tete uyu pawanza dzawo. Ndikazaona tete imboya ikuno. Kune zviri kunetsa vanonyanya kugara mushimba. Akanga azi iye akanga amwa ropa. Aiendeswa kuhospital. Amwa mushonga iye nyawotsu. Okay. Amwa mushonga. Saka ndikazaona tete imboya ikuno. Timbogarisane pasi wana arugara zvakanaka. Tibva tamboshaya mukana wekuti tibude yekunga tichindone tumbesa mumunda. Tikati mira ito tipasondere mangwana. Vana mukoma vari Harare vaindofona kuti vana tete ndizvo tiri kuzwa. Saka pedzisai ito zvimuri kuita. Muzoti pasondere mangwana moenda iri weekend. Tete waibva wafona wakura. Zvikazi mari yebhazi iyo tibva taisirwa $20 munyi mufoni. Zvikazi uyai yekudzoka tinozomupa. Muningira wangu akati mini magwera angu ari panze handina zvekuitaba mbudzi dzakufa. Zvikazi kwete tsvagai munhu kungosara irinda magwere enyu nekuchengeta mbudzi dzenyu. Imi mukamauya kuno tomba mari yebhazi totampa mari yenyu yekuti mobhadhara mukomana we. Ndite tonga kuti handimuning'ina wangu indakazwa muning'ina akuchitotaura abva tandouya shuka tasvika pano kori chingani Saturday tibva tazi kudare Sondo tibva taenda ndipo takasvika tionawo izvezvi zviri kutaurwa izvi takasvika tizvitaurirwa kuti ndo zvaitwa ndo zvakaitwa tikati ewe nyita zvizwa saka tichautaura vari mberi akatibudisirapo dhora iye baba wedu wakabudisa dhora akati ana tete takurai munhu wenyu muende naye inini mwana wanyu handichamudini kati aiwa isi hatisi wana baba isi titori wana tatumwa ndi wana baba saka takutokumbira imimi kuti imimi mutakure munhu wenyu muende naye kumba kwedu mutakure munhu wenyu muende naye kumba kwedu moture kuti munhu wenyu uyu ina handichamudi ipamusana pezviri zvaona izvi aibva andopa sabhuku uyu mukadzi mupurisa wasabhuku aibva andomuti wapei dhora iri rekutakura munhu wangu kuti aende naye wakatambira dhora ndini ndakatambira kudare ndikati isa hatimbotakuri badhora hatimbotakuri munhu basi taikogadzirisa wanhu hatine kuya kotonga ini dhora renyu handingoridiba pandakandapa tozandiguma zvakadaro tozandosimuka sabhuku ndiyo akazoti ini dare renyu ndikona svika gumi ndikati saka ngariende mberi isu tichataura wana baba wana baba ndiwo achatiti orit hambai toite go ahead taparara taenda kumba tanga Sondo isikati Monday tiri kubuda mwana kudzokera Monday yacho tibva tashaya bhazi chipi tibva tashaya bhazi vataswera tibva tazozara kudai ndipo takazoona baba auya netsamba zvikazi tsamba iyi yabva kunashi saka iri kutaura werengai tiverenge iya uyu mukomana wangu pengairo isu tatoda kutoda kuenda wako timangarira isi takati wana baba ndiwo vachaimangara nyaya yemwana wavo zvino iye wakutotanga komangara asati miriri isingataende kumba tibva tandosiya tandoti samba yako sara naye kuti tikazogona kubuda tingouya
tozozwa Friday yataura kuti tikatadzawo kubuda isokei hapana zvekuti tingaiti ungondoenda hako padare pako usazorambepo tofonera vari Harare vakati usamborambe kuenda kudare enda kudare ngekuti zviito zvababa avo vari Harare vanozviziva ndokwaimbogara naye ava kana mai vacho vanozviziva zvaiitika isi tinga tiri kurizevha kumusha kwedu saka tibva tanobuda Chipiri patandoenda svikiri kuitawo kanya kufonera vari Harare ndiyo nyaya yacho asi tatodzoka kumba vari Harare vakati hazvina mosvo tichagadzirisa titsvage mari vanhu vadzokere isusu takatomanikidzika asi tati vanhu vadzoke kudzoka kuopedzisa nyaya yacho Friday yataura murume wangu akamboti ii vanhu woye pambodzokazve here vanhu woye nokuti matadza kuzvipedza muruti ndimusha kuzvigona here kuzvipedza zvinotididini baba foni yabva yauyazve yabva kuna baba uyu kaitete ndapota ndipireyo foni Mukwasha nditaure naye Mukwasha ndiri kukumbirawo hangu mundibatsiro nditete adzoke hake futi mai wemwana uri kuuya uri mubhazi iwe waibva wabatanawo mubhazi waibva wadzoka futi waopedzise nyaya yemwana kana nyangwe akaraswa nemhosva hazvina basa asi wanenge wapedzisa nyaya yacho zvakanaka ndipo takazvasimuka Saturday vari mubhazi oni vandazoonawo varimo mubhazi vanapinda tibva tandouya saka muri kuona ndiri pano izvi aiwa manake aripi anga ari kunzi ndiye muridzi wepasoredzo wemapiritsi nemakondomu angauya pawapupuro tinzi tione mafambiro aripi baba karo padhuze venasabhuka Garako pamtanda. right ndini ndakudaidza shama nawe ataurwa pa unofa dongo kuinza right onguisha chatinoda kutaura chokwadi handiti ndizvo zvinhu zvakaomarara kuti uchipupura manyepo ndizvo asi wewe une chekuita kuti zita rako rapinda kuti paso iyo ngeyako handizvoba ndizvo tipe tinhu zvakafamba sei nhau yakaitika ndekuti mukadzi wangu ini akaenda kuchipatara ndino zvandisingadiba kuenda kotestirwa ndiri kurarama. Saka mukadzi wangu akabva ati ndinoda kuti nditore mapiritsi ekumisa ekuti karara nemunhu ane chirwere ubati chirwere because mamusina kuteswa kati abo zokereza ipapo kune mapiritsi ekuti mapiritsi ukarara nemunhu ane chirwere ubati chirwere ba nohongo ndo zviri kutaura anonzi PrEP anzi PrEP pamakondomu mukadzi wangu uyu akabva aenda koiswa ameno ndiro rinonzi jadeo kana kuti lupera handizivi jadeo rakaiswa pauyu paruoko saka anobva aramba rongoenda kunguva saka ndakaita decision yekuti aite sei atore mapepa handiti munopaona saka waenda ikokuya uko inda ndiri hangu kubasa ndazodzokera mondiudza nhasi anofamba ndine pesi ndandatora zvinhu izvi kadhi racho riripo rakanyorwa maprepa nasister wacho akanyora aripo chidhindo cheparejini asi zvaenda namainyahosi ndiyanga ine pesi yati abo mozoenda modini motora ndakabva ndangonyarara ndizonzoti mumwe musi ndandaenda kuchajisa foni yangu kumba kwake ndizonzoti maimerinde hapana baenda kuHarare akabva angogara ariko koko kuHarare inge akaita zvekuma 3-4 weeks ina ndikuenda hangu kubasa kwangu every day aita uma 3-4 weeks akazouya auya
ndopakabva pazouyawo murume wake zvinhu zviya zvirimo, ndopakunditaurira ini handinaombosvisa. Akabva ndataurira sekuru wangu Nyahotsi Bondo kuti sekuru, zvinhu zvamuri kuona izvi zvine bhuku ritoripo rakatonyorwa, handizvo zvekuti ndezveuyu. Imimi kana mino zvenyu zvamunonetsana henyu ikoko, izvi zvemapirisi nemakondomu zvakatohwa nemukadzi wangu, but ingori nhau yekuti yakadini zvakazoenda namai uyu, bva koti uyu bva aenda kwaakaenda. Sekuru akanditi ndapazwa muzukuru. Takabva tazosvika wari padare, ndandichitobva kumvura, ndotobva kumvura kotera mvura, ndandine mukomana wekwanyahotsi. Ndatosvika vanhu vari padare repasabhuku, vanhu varipo paya chiro ndiye utondidaidza paya, iwe pane zvinhu zvemukadzi wako kapanapa. Inini manje ngenyaya kunga ndandati nhangunza ndakabva ndatoitira chiro hasha, ndikati aiwa kani inini mungondipa zvinhu zvemukadzi wangu kana mukadzi wangu anoyaitora zvinhu ndozviziya. Pane akabva atongodaidzira zvikanzi musambomire zvemajokisi zvenyu izvozvo, sachitambo ndiye anga aripo akati vakomana tiri padare, and for sure ndakabva ndatosimuka ndobva ndatoenda hangu, bva ndatoenda. Ndabva ipapapo ndamaona futi sekuru, ndakazofona kuna mai Ashi, nhamba dzake dziri mufoni yamai Ashi. Ndafona mai Ashi kule aripo here, kule hapana. Aendepi? Zvikanzi akasimuka nezuro achiti ndiri kuenda kuRegina, ana uzodzoka. Abo ndazosangana naye mangwana. Sekuru akabvurouya ega iye pache zvake, bva atopinda pamba pedu. Sekuru muri right rakasvika ndirutoita hangu zvekusima tumuriwo. Bobo ndakanzoti wakazombondifonera, ndikati ashuwa ndakakufonerai. Ndandoda kuti imimika zvinhu izvo zvamurutaura izvo ndezvangu, ndipei kunoku. Zvikanzi aiwa. Ndikati sekuru zvine tsamba iripo izvi zvakanyorwa izvi, makondomu ndasina kunyorwawo ba, but zvimapirisi zvakanyorwa. Zvikanzi aiwa ndoumbo wangu. Ndikati alright. Indauya koti ndichiteerere kuti nyaya yacho yakadini. Ndapedza hangu mambo wangu. Matikadi ndipo kati. Kadi racho waya naro? Riri pano ishe wangu. Ni date racho. Zvakanaka ishe. Nice, okay. Pari kunzika, tichada kuti tione kuti zviri kufamba sei. Ozi haisi nyore munhukadzi kuwanikwa uine mabutiro ababa, baba wacho achinge asingazivi. Saka toda kuti titsvage ipapo kuti zvakafamba sei. Handizvoba? Ndizvo zveshe. Takaba awajekesa ipapo. Bati tichiripo futi pana mai mimi mataura nhau yekuti kurwara kwemwana, mukazotaura nhau yekuti kushandirwa panyaya yehembe kuti baba aone kudzoka aite care newana. Tikazoona futi mapupura imimi nhau dzemachira ayo akabayiwa tsono muchiti ndimi makazviita. Chiri chinangwa chekuti baba adzoke. Zvanzi zvokuti achengete vana. Achengete vana. Kwamusina kuwe asi kuchengeta vana. Alright. Zvadaro manje. Ndo pane nyaya yangu. Kuti izvozvo zvinhu zvinoshungurudza. Handizvoba? Sekurwadziwa kwamuri kuita imimi. Maisafana tova decision ba. Yekudzidzira uroyi. Handizvoba? Kufundira uroyi. Tsono iri dangerous. Kunyora zita remunhu obva wabaya tsono. Handizvoba? Then mwana varwara. Vamatora futi decision. China yakitsi inoshanda zvakawanda. Jambwa neminyama ipapo. Vamabaya futi netsono. Amukuona? Hachichazivi kuti membadeketera kuti kudini. Saka zvese izvozvo maisataurira hama ba. Maitora decision mega. Kusvikira mudzimi yemurume bvaazvionera ega. Azvoona kudaro. Zvinhu zvamurwadza. Zvinova ndo zvatakaunganira panapa. Maisafana tora decision. Maifana kunetsa vana tete. Mugaro wandukuita pano, murume akangoenda. Haasiri kuchengeta. Kurwara kwaita mwana, maisaenda kupostori ba. Maifona futi murume wacho iyeye. Mwana ngewakeka. Mwana wako arwara. Zvinondoita sei? Aikudza izvekuita. Saka zvino zvamakutaura zvimwe zvese zvosoti akati saudze hama dzangu. Wana baba, mukuona kuti kwatokanisa futi kwamuri kuita. Sei kumashure kumusina zvitaura bako. Makutanga zvitaura mudare muno. Handimuzviona ka? Saka zvese izvozvo tiri kungoona zviri kungobatwa nekugona kwamakaita decision yekudzidzira kuroya izvo. Inowa ndiyo inoroyesa munhu hana. Pamusoro pezvo vaona futi mune mabutiro ayo.
anova mugona yenyu muchitaura kuti uyu apupura ati ngaangu. Neimwe nzira mukadzi weshamwari yako unogona kurara naye. Neimwe nzira ndava mune makajairana muchipindirana mubedroom muchitorerana muchinjirana mvura unenge uri easy kuti odini sezvo zviri kutotaura zvanamotsa zviri kutaura iye achitaura kuti inini ndakutoita zvekuhura. Pfungwa yekuti unenge uri kumurwadzisa kuti iye adini ake, asi kurwadzisa kwacho nhasi takuzoona pane mapirisi pane mabutiro uibva apupura ati ngezvangu. Neimwe nzira futi anogona achitobira mukadzi wake asingazivi. Haisi nyore kutakura zvinhu zvechirume iwe une murume nhasi unozobuda zvakadai kuti ndazvibata uibva angobuda achiita defend yekuti yenge zvangu mukadzi wangu ndine ndakamutuma ko kana muchirarana muchiziwana. Wose haisi nyore kai mukadzi ngana mukadzi wangu ndoona ane zvinhu izvo zvindisina mupa inini kuti uya nazvo ndoona zviri mumba iye bhuru wacho tapupura kuti yenge zvangu kamuri kudanana iyo noita ndiyo here unogona ngotakura mutoro yakaoma zvakadai. Azvi waifanira kuti sorry kumurume wako akakukanganisira chiona akauya nenyaya yekuti ndinonzwa mabayo akati hondo iyo inopera waenda kumba asvika kumba ndo paarisvika kunoona majira akabayiwa netsona akasama eka ari kuona jira iro netsvina yakitsi hembe yake ine dombo mukati kuro yakao inofuta sei imba yacho inofuta sei imba yacho kana mchishandisa zvinhu zvakafanana nezvo. Saka inhawe yekuti waifanira kuti sorry murume wangu ndiregererewo ndakakutadzira. Kozi kana wakagara ipapo uri mutorwa mwana uyu asi wako ngewake. Waisafanira kufamba naye uchienda naye mese mukati iye asingazivi. Pasina kana wewe ukama. Handiri kuzviona. Saka inyaya yakati omararei. Totokumbirawo nyahotsi kuti una wakadzi wangani? Ndine 2. Une 2? Yeah. Asi une 2 years uri musango? Chakazonditi une makore mairi uri musango? 2. Mairi. Saka uti yararama nei? Pamusoro changamiri. Zvauri kuharare ikoko kuti mukadzi wakararama nei? Zvambarare. Hapana. Umupikisa jeri ka? Anotadza sei kuita izvozvo umupikisa jeri? Iye urarama daily wakagumbatira mukadzi uyu. Iye anogumbatirwa naye. Najununo. Ungati chamu ya ijeri rakadii riri kupa mwana wemunhu. Sapoti hapana. Nguva yechando iyi angorwa nechando ari ega. Ndosaka azoita pfungwa dzekuita sei? Dzekupinda mugango takudaidze kuti uya tione pane pfungwa dzako. Angagumirwazvo anoshaya nani maideas. Mwana ari kurwara iye uri musango nhasi wazoyaona izvo. Kati aiwa ndakubatira pano. Gupurira ndichakudi. Wakarora? Ya ndakabvisa pandakabvisa. Wakabvisa wabvisa. Asi so mukadzi uchadi. Ishe mukadzi uchadi here. Aichezvo sofa andaneka ndichadi. Auchadi ba? Andichadi. But unenge wakatokwinya. 2 years dzawashanda uchimushandisa achikushandira. Haungori ngoti bedzi izi ngoti ndichakudi. Unotanga waroora, wapedza uroora, wakupura. Ndoti chi? Kozi yatojaira hondo kare. 2 years ari 1. 2 years. Akashinga uyu. Saka nenyaya yekuomerwa achiverengawo maWhatsApp shuwa zvirimwe zvese izvi. Kana unovhura maWhatsApp zvirimwe. Bedzi pandamushorera pekutakusa mabutiro echibaba. Ipapo wedzero pana mbreme. Asi pate kumwe kwese ipfungwa yekuti murume ndichamuona sei. Saka kana washinga kuti iwe hauchadi mukadzi uyu. Pinda mutanga woroora mukadzi womukupura. Uenda mune zvakanaka. Kozi 2 years akuchengetera wana wako. Munda wako dzingava mombe dzingava huku misha wako. Usasamudi. Usikana webasa akaumubhadhara rotwe kwake. Orova pasi. Mune zvakanaka. Kwete ngoti geta wechienda. Hakuna zvakadaro. Roora kana une wana wairi, mombe 2 negupuro nezvamai zvinokosha zvese. Uperekedza munhu oita sei yake? Aenda yake kumba kwake. Usati wagoona izvozvo, musiye amboshanda aripo ipapo. Pamba ipapo. Handizvoba? Nyahotsi? Ishe. Handizvo here zvandikutaura? Ishe ndizvo zvamukutaura asi ishe pane paakundiremera because kana ari mumusha maise izvozvo zvakatorema poni chisanga futi nezvandosangana because haichazivi kuti maidzi tichibva zvichasvika kupi. Handina kukurambidza akaini. Ndati kana nhasi chiona kuti pawakagumira paya palisti yako paya ungozadzisa ipapo bwati ucharekera mutiro chawawa. Mwana wenyu ndaunza ari mupenyu. Ndozvandataura izvi. Zvese zvauri kuona izvo zviri kutoona kuti zvakakonzeresa newe. Ndiwo zvikonzeresa zvese. Uri mumba asina pasina zvese. Kana hapana nzira yembotora yekudai. Ameno baba ndazombopewa nguva yekungotiwo mairi.
Naona kasira umhanya mberi sori yenyu. Mumbotiwo mairisa baba. Ndingangotangira panhau yekunzi mwana hasi wako. Ndakaona mwana ari kusvika. Ati baba uyai. Ndatanesana unenezvoremusana. Chimuti inini sori ndakutanga ndataura. Taura yenyu. Ndinda kupai floor. Mwana ndizvo ndaitwa nemukadzi. Ndobva ndati mhaiyo hamba ngatitike tione mwana. Ndobva taenda kubata tsvimbo kwangu dondodza kusvika paumba pacho. Tasvika paumba uyo akasvika kundipira nyaya yacho. Mukadzi wabva atanga kupopota. Ikanzi wadaidza hako baba wako. Inini asi baba wangu bantongi ndiye. Wese namai wawe pana wanditongi. Ndinotongwa nababa wangu. Iwe kuti wada unoenda kuna baba wangu umudaidza wouya pano. Inini ndakati inini kwete muroora. Inini handina kuuya pano kuti ndakakuberekayo. Asi kana waroorwa nemwana wangu watowawo mwana wangu. Saka ndiri kuti muroora. Ino ndizvo tafambira pano chete kuti tikuenzanisei. Hatina kuuya kuti ramba naye kana kuti irwai. Zvikanzi handina nebasa nazvo baenda henyu kana muda kuenda. Ndikati zvakadaka kuroora. Chiva ndangomumbira maoko angu. Chiva ndangotora katsvimbo kangu namukadzi wangu. Tikatandoenda ikoko. Uyu mwana wenyu aita makore mangani ari musango? Handina hangu kuti handingazivi hangu basi kuenda kwaakaitawo. Wakandoenda kana neni haana kunditaurira kuti kumboenda kwakati. Paakauya makambogarawo here pasi kuti mwanangu chii chikuda kuedza kugadzira? Wakauya kumba kuti ndaakuda kugadzira nyaya iyi. Ndikati zvino simba racho ndinoriona kupini. Kuti ndikubvunzei mwese ndaifanira kuti ndikugarisei dare muri waini nemukadzi. Ndinzwewo kuti tisati taenda mberi. Ndinzwewo kuti ndizvo here zviri kutaura. Zvino inini ndinoenda sei muroora wako wakati, mukadzi wako wakati, ina handidi kutongwa ndiwo. Saka inini chandingatokutaurira mwanangu chekuti tina sabhuku mutsikamwa. Vadii kuendako kwasabhuku mutsikamwa. Kuti baba wati, inini ndakazodzi nemuroora usi baba wangu. Saka handikwanisi kutonga nyaya yacho. Endako kwandiendawo taure nasamutsikamwa. Unzwewo zvaanofunga. Kana ari mutsikamwa wazondidaidzawo, then tozoungana. Saka ndiyo nyaya yachitirwa tazongodaidzwawo padare pacho. Waindobvunzwawo masendi wauri kutaura iwaya nezvinhu zvese zvawabuditsa. Nezvaati iye mukadzi uyu kuti amini wangu muroora kuti inini handina kuti ba mwana hasi wako. Iwe ndiwe wakatotaura kuti mwana ndiwe wakutaura. Handifungi kuti izvo. Nekuti kana ndirimo inini mumba macho abvira kutaurawo mazuva acho iwaya. Ichiba ndabvunza kuti mutandakamu uyu munomugewepi munomuzivirepi. Mwana uyu Aiwa, ari grade 4. Pane kasikana karipo kati kuri. Kukanzi ndizvo zvacho zvatataura. Ndiba ndangosiyanawo nazvo. Inotaa padare apa ndipo wakangopa zvemastatement waindotaura zvese. Ndinodaira kuti zvizhinji zvakarekodwa ngeanorekodha. Ndikazobuditsirwa nemamessages ari mumafoni and all this. Zvikabva zvatiremera. Taiona hedu. But akakonzeresa zvese mwana wenyu. Ndiye apa azopa mukana wekuti uyu asvikewo pakuita izvi. Handinyore kunyazoziva kuti ndine murume ari kune umwe mukadzi. Kana wada barika enzanisa. 1 week pamainini, 1 week pamaikuru. Handizvoba? Zvino ukabva kuti gore uri pamainini, uyu achaverenga kuti ndiri kudiwa iro. Handikuzviona ba? Saka ndo zvinozomupa manje dzimwe pfungwa dzekuti ndidhonzowo. Pamwe mainini akamudhonzawo, rega ndimudhonzewo. Handikuzviona? Ndo zvasvika pakuti asvike kuita zvese izvi. Handizvoba? So handimurambidzi kana kumanikidza. Ini ndogona kutaura kuti kana usasadi mukadzi, haumurambiri pamba pako. Wakamutora, womutakura, usvikotaura nyaya dzako dzese, wobvisa mutete, wozonzwa zvinotarani, watezvara ikoko. Ndo mafambiro anoita nyaya. Haangorambiri pana kuti enda. Maitiro wakaita uchimutora. Ndo maitiro futi unodini? Unoita wakudzokesa. Bada tombomvura pfungwa kuti tichibata tumombe 2 3 weza angangoendi mahara. Zvatopera. Zviri nani kuroorana kuri nyore ndani kurambana. Handi mazona? Iye ate advantage yake mushakana wakare uya chata tanga kuti wanika. Saka ungoendera mahara. Pindo mutanga. Ndiani kwari simudza? All right. Umeta ni 1 2 haisi nyaya contribute ndatorura hangu. Nyaya ya uyu mzukuru wangu aida kutoenda. Nemudzimai uyu kuwabereki wacho.
baba wacho bhaisa audio ari kupopota kuti iwe unouya mumusha munomu wawapa mutete wacho ndiani plus akupa mvumo ndiani. Kuvuka ndo zvazokonzera kuti nyaya idzi waida kutoenda after tabva padare rasaka. Aida akazomisa ndiani? Ndi baba Tezvara kuti akupa mvumo ndiani? Audio yacho iripo Tezvara wemuroora. Handinyore zvinati zviri nyore kuroora. Kurambana, kukwinya. Handizvoba? Kana wangwara handi unotanga kuenda. Ende futi samukuru hamiriri nyaya dzakadaro. Anomira vanhu vachichata. Pakwe kanoona anosudurwa kudai. Asi kana uine danga haunotambirwa. Kana usina kazhinji kacho inozopera yato nekukoti. Paudiwa maintenance. Wezi wana grade 4 wese neuyo wanoenda namai. Asi anongoda futi support. Sani kuti pamba pacho ukanyasa kuona hako zvimwe vacho maifana kuti hapana imba isingarwiwi. Imba dzinorwiwa asi munodzoredzana. Muchengeta wana wamuri pamwe chete. Ini chandotoona ngechekuti mukadzi uyu hausimuchengeta umusafisa. Hatadzi kunyengwa ndavamwana mudiki. Ndewe uraro kunakirwa. Wezi pecha akaira papa pako hana kuira kunorima. Akaira mwiri wako iwo. Zvino kamusiya akadaro. Uri kuti ijeri diki here rumwe. Handozvona. Ndo zvakamupa kuti aite pfungwa dzekuti akudhonzewo. Maini nambozvoona unikagarawo newe 5 years uri kuno. Tanonzwawo seiko. Saka barika hausi kurigona. Pamusoro eshe wangu. Zvino zvinenge zvakaoma Changamire kuti muri mumba macho zvakare. Munenge muri majunju muri varume mese. Chikonzero anotora mwana besa pakati. Aisa mwana pakati ndojamba here mwana ndoenda kusei. Nyaya iyoyo yakabotaura kuna tete ichigadziriswa. Karambi. Zvakaita ndofunga. Nyaya iyoyo yebedroom wakangosvikawo here kwatete. Hauna saka hamusati maeka apa ya defense yao hamusati manetsana chinzwa nyahotsi mwanangu tora mukadzi wako wodzoka naye kumba wosunungurana iwo musunungurawo iyo kusunungurawo uchengete wanawo hapana kana chimboripo baba barika hausi kurigona pawangoita 2 years chete wangoti 2 years usiri kuuya kumba ipapa ijeri hombe ramupikisa saka hatadziba kuita izvo bozi ari kukuda dai asingakudiwo ba ainga sina kana dhiri nazvo zvese pamusoro Changamire kuti uye kumba kunga muri kuirana pakutaura handizvo here ndiri kumasanga macho ndopanganyirwa mameseji madaba ekundituka achita zvakasiyana siyana handizvo here kuti uye kumba ndara kuenda kumba asi mashoko andikusangana nawo ari kubva kune munhu wacho hakusi kuendeka aba mhete kutukwa kudiwa nyahotsi ari kudiwa baba pane mashoko asingakudi haakutuki haakuringi wobvaziwa tari kudini kutotukwa ikoko kudiwa ukatukwa ndito ndogumbuka wobva wauya paground ipapo hauna kuyera chakatondunza kurwara kwandakaita nenhayo izvi zvakatondombouya handisopa kunyepera ndikukwera ndisumbodapo ungobvira undoamba ngekutukwa pamusoro aiwa ndati ungoamba ngekutukwa here chimboteererai pashoma awambi ngekutukwa pamusoro indi panhara kubatewo muri papo Changamire wangu zvazoita ngezvodaiswa ndofunga pakutukwa ndepazamanga ndotaura naye ndizvoka pafoni ainipati urudei kwakanaka here ndizvo here toda ndizvo mhuri iri sei handidika vakata foni ndobari kunyorera meseji murabaraba wayo handizvo here yemashoko ndingoende ndikupiwa zvemashoko zvakapora aubvunzi kuti mhuri iri sei yausi kusapota pamusoro unotukwa here pamusoro ndofunga kwazivanzi kusapota baba ndofunga ndaishanda nayo tezvara wangu inini since 2018 up to 2022 baba ndo ndaishanda nawo inini handizvo here ndahora mari waifona kumwana munhu makotopa mari yakati handika ndobvisa kandobvisa aitondipo makamari ako akabvisirei handika zvaiwaida kuti mungoti mari yacho yese ndatambira ndo yanoti mazimari yacho tsve ini nacho ndofanga nditsababa ndinonga ndinonga programs amwe nendinawo handizvoba timi adaisonya hotsi zvaunoita kana yachikushungurudza yachikunetsawo ende vamwe wabamba tobvironerwa nawo wamai vasati tauriri bai handizvoba rokuapaidzwa chaiko chaiko kana kuti nhasira uri hii handizvoba iva kana zvichikukonza manje handikupa kwauno kuziva bhazi straight kumba kwacho hausviki kuna mhai hausviki kuna baba kuna tete nyaya yangu yese izvi ndizvo ndikuitwa nechii nemwana indanzwa nekurohwa wezi kurohwa kutukwa kurohwa kuri nani gari kutukwa wezi kutukwa hazvimani zvadini zvabuda apa wopinda munzira woenda ineyo kana uchiti ndinotukwa se handisi kuenda pachuti asaenda chii zvazvoita chikata pamusoro ngezvokudai so chaindirasa kuti ndititowenga iye masho bhozi chaindirasa ndikauya
Yango mbamba Tiri pamsoro. kutadzisa kuenda kwa tete. Kwatete kwatete Chii? akuno chimutadzisa. Hapana baba. Saka kubva nhasi akakutuka enda kuno mangare ikoko. Kuti agadzirwe. Boza anenge asina urayirwa baba. Asi kana mutanga kutaura nhasi iwe usingamboendiwo ba. Ndiyo unenge kuyamwira. Kukutuka kukuda. Mukadzi kana asingakudi anokutarisa. Kana ukaenda kana ukadii unobozoti munhu achatoa. Padare rino mutongo wataita inini nda kuchengeta mukadzi wako sarambe mukadzi iyo kati ndabva kure chinitaura uda kuita sei nhasi kubva nhasi kuenda mberi tizive tione manyorero edare redu kuti nyahotsi akuchengeta mhuri yake here kana nyahotsi akuenda kunoendesa mudzimai kumba kwawo tigare taziva tese tipidzwa mundani hazvidi umwe munhu zvinodaurirwani hazvidi baba hazvidi tete iwewe decision yako kana mai nini wangu wabva wamutaurira kuti ndikunoramba ita izvozvo kana wangu wabva wamutaurira kuti tiri kunotongwa teerera kutongwa ini ndatichengeta mhuri yako because point iri apa kuti zvese zvisvike izvozvo zvichiti ndo zviri kukangasirwa nemukadzi tati ndiwe wazvikonzeresa ndo maonero andaita dare rangu iri asi iwe kana wakashinga kuti zvazvadaro mandidzvanyirira mukadzi handisuda handikurambidzi asi wotokwinya ya kudena mangwiro kutoshinga shebu ndi mangwiro andadena saka ni mukadzi ishese kuri wakandaita na mukadzi ini nazvo mbokwana zvadzisa muromo wako saka ukuenda naye rini ndichitosvika pandorongo tindoita sei boze haisi nyaya yekungokusiya ipapo kwaungoenda boze ukamusiya ipapo uchingoenda tichaita kuti tiita court order ochengetera mhuri yake ipapo iwe usingatsiki ipapo kana wada kumuramba ita zvandikutaura izvi rongedza pfuma uenda unomutora musiya ikoko kwete kuenda nedhora ngoti mwana wenyu unokunerwa pasina izvozvo ukangomusiya akadaro uita kuti omunyorera tsamba uyu upiwa court order ugara zviri free ari ipapo ozi ajaira jeri kati ndingotaurawo nemunomu ndinofunga kuti zvese zvirikutaura zvari kuchiita kana inini paakanditaurira kuti ndomhangara ndakamutaura kuti shamwari ndomhangara hake asi ziva kuti zviri mberi zvakakosha nekuti nyaya idzi tagara tichiziva zvino ndakagonizomupa kuti shamwari and plus kuenda kwaakaita kumhangara kuna sabhuku nemapurisa aya kwandiri hana kumbonditaurira akatozonditaurira abva kumhangara asi paakanditaurira pacho ndakamuti inini wakanganisa mwanangu wamhanya zvino tikazonga taakuda kupatora manjeka dai manzwazwira ataurwa nemuroora kuti kwakanzi baba wako muroyi usanyanye kuteerera bai zvehanoita tinenge taakuda kuona fanika saipo boza hamuna kusumwa plus inini wacho pamba pangu apo mudzimai wangu uri pano ndakati ndiri kutenderera muyadhi yangu chibva ndaonawo izvozvizvo naro chene zvakasungirwa pamuti muti wacho wakatooma ndikati dzinyatsobuda pachena kutorayirana nokuti akasarayirwa kamunhu tinoraba ari kungopenga-penga wese bhosi nemukadzi wake asi inini kufunga kwangu hangu ndandiri kuti izvo nyaya iri yatangawo kuuya padare zvese izvika dai wamboregera nawo wambogarisana wotanga kuchinja pfungwa muroora wacho wobva asiyanawo nezvekuti hausi baba wangu wana mai wacho vari pano inini ndiripo ndopota ndichivabatsirawo pachaipa chese ndo nekontrole kana bvira kukontrola muroora kuti uleiwa takaenda kudaro ndo baba ri kufunga hangu kwangu nokuti mutoro uri mberi uko hausi mudzibaba iye pakutaura kuti waita mangwiro but ndiri kuona kwangu inini neugariro hwake haambozvisimudziba unozogumisira azviuraya handiti musuno akanga azvipa poison ndini ndakazonfonero wanga wakandifonera kuti ewewo munhu wamwa poison ndobva ndamhanya nemotikari ndikabva muchechi mondandiri ndikamhanya komutorawo ari kuramba kuti handiendi kuhospitari asi ndakazomumanikidza akandosvika korusiso ungadai akatofa zvino please dakota hangu hamene ndikukumbira wangu kuti kwaari iye unganzwawo here kukumbira kwangu zvimbotimirei zvakadaro iyewo muroora wangu osiyanawo neshamwari dzake dzaanotorera makondomu
aya anochengetera kumba kwake. Makondo nemapiritsi akanga ari ekumba kwemunhu anochengetera muna April kusvika zvino izvi anenge ari uchengetero wekumba kwenyu. Tinenge taakufungidzira zvakawanda. Ndiri kukumbira hangu kuti muroora murege kuita zvinhu zvakadari. Une kumba kwake, imi mune kumba kwenyu. Mukadzi wangu hafaniri kuti zvinhu zvake zvese achengetere kumba kwenyu. Veni muri ipapo pandirwadza iwe muroora unotaura baba wako kuti havasi baba wako, asi kuti ugare ipapo idzi baba muromo iwo hatidi nekunzwa. Makoshesero unoita baba wako ekukuzvara ndo makoshesero futi ita baba wezokatadza wakoshesa hauiti rugare baba. Handizvoba ndiwo anokubvumba mira iwawawa wakakosha kukosha chaiko chaiko. Kana wakakutuka unotoombera sezviri kuita izvi kuti baba tazvinzwa. Handizvoba waremekedzawo ndoti zvinhu zvenyu zvamunobata zvese zviendeke. Kana ukashaya sauti handidi nokunomhanya. Aiwa nyangwe ipapo ndo pandikangotaura kana izvezvi mukabvunza ndokwandaitoswera kana kumarichwa chitondiyamura murume wangu asipo. Wasvika kumba usvika kuti sorry baba ndakakutukai. Handizvoba iwe nyahotsi tenda zvinotaura baba. Nyaya hope yangu kuremera ngeyekuti wanga wabva wataura kuti ndikunoramba munhu. Ndobva uchifunga kuti unopafambisa sei. Ipapo izvi hantu ndinokutomutora mashoko yaya. Saka achibata zvataona isusu. Nyaya yako hehe inge neuremu asi tangozoona kuti kuzoti zvisvike ipapo. Sako few 2 years munhu ari mujeri. Saka ndozosvika kuti ndinobudawo rini mujeri ega ndiitowo izvi pamwe ndikaonawo murume. Handizvoba hapana kana zviripo baba kana kuti waroiwa kana kudini nani kutombotura yawo engada kudzidzira kuroya. Hapana zvese wandiratidza wandazviona zvese kune ngoda kufundirawo kuona kuti zvimboshanda here, asi zvakatoita sei zvakatoshanda. Kundibaya kuda kundiuraya. Aiwa kuda kundiuraya kana kutudzoka handitodzoka handitoda kugadzirisa iyi uyanga hwese hungori kuita dai kunzi asina kukubaya papano uyanga hungori kuita nechauziva kupi 2 years nechazizira kupe rongo kupikisa kuti mwana uyu ari mudiki haunyari patosvika akura so 5 months asadaro ba chiteerera zvataura baba kuti wewe muri mhuri yangu ngatibatanei tingorongere tiri pamwe potsi harwizwe asi kana azodzokeredza futa uchiona aita uya tomudaidza kuti iwe muroora paya patakataura kuti ipa murambi. Handizvoba nyawatsi teerera masoko ataura baba anokosha. Saka decision ngeipi kutora mhuri yako kana tione kwidza maoko dara hariputsi rinoumba ende hangu futi chichangamire dai wasiri wana mai wacho ngoda msina ndona pano chazondinetsa chete ndechekuti kufamba kwawo ndashaya kuti wangafamba sei kuti wafambe kwese ndinyatsochene ngoti pano ndinopaziva ndaona kuti ndachizongoti hangu kamudziyo kangu wakandikati wana mari iye wauya newake wauya na ndazongoona kuti dare ribudirire ndikaindi watakura hangu saka nyawotse tiri kuti chanokutaurira mwana wangu ngati kuwaka kuroora kuri nyore ndani kuramba ukaramba zvisina tsarukano oba pamba ipapo ndati haupatsikiba pane pari pake then ipapo panye ndoponoka uchiona manje isusu tichisvikawo free usingambotiwo kana kuti muri kutsvage nyiba. Handizvoba saka ringa muono wesewo mberi uri kuonesa mutemo zvauri zvinataka zviri nyore kuti mukadzi anchadidhora iyi but zvichazokurwadza bcause achabvunzwa kuti kuchaita kuti vana wako vakure uchiwachengeta ngekupi kuri nyore kuwachengeta utati ipapo pandiripa then uchiwachengeta futi iwo sasa wapedza kuramba masakadzwa esai. Saka potsa harwivi torai mhuri yenyu musunungurana ito yahuku chena bhurera chairo kana washinga ako handikurambidzi asi kana kushinga wacho mutoro wacho uchazoona kuti zvindi kutaura zvinhu ndikutaura pasangwe ndo zvichazongobuda zviri zviri. Saka saina henyu mavaye sabo nyawotsi isa mumbotipiwo nguwa ngerewa mbotaure sabo akabva ndawaipa taura isa pamusoro Stanford pamusoro Monica ndofunga manzwa mazwi ataura baba iamburera iri kukuwaka mukatedzera mazwi ayo ababa
wanoti ndisho chiripo chibaba che. Anokuyamura mune zvakawanda. Pamberi apo ukapikisa mazwi ababa. Amen. Ndo uromo wangu ndati ndiburise mukao. It's okay. Kune mmoja. Ipeyo mbuya msiaza. Taura nyuma ndara pasi. Pamusoro iyi inini hangu makurukota edare nemichangamiri naana baba wacho waunganira nyaya iyi. Chiri kunetsa apa ngechekuti varume zvavari kuita vana vedu ava, handiti mati pane zvinhu zvakagadzirwapo zvekuti murume wangu wati zvese zvazvitaurwa handiti. Varume shamuri kukanganisa chinhu wani. Ndautanga ukumbira michangamire kuti munhu uyo mukadzi ndiye yekutanga here. Mukadzi ndiye wake yekutanga here kuroora. Kwete. Ane wangani awakasiya. Wangani wakaenda? Handisibe. Anzi wangani? Ane mai wana avo. Mukomana uyu ndo first wekugara. Wakagara na vamwe sendongwetisa vana. Ane wana 10 musa. Arongwetisa vana. Saka ndapota hangu varume. Mai wataure both side. Atitaura one side. Iyo kwawo kumukunda wawo. Murume wechinganisi. Ndo chipiri. Chichazoeka rega apedze mozodzoko ipapo. Ndinozokanganwa kutaura zvandinoda. Handisuda kuputsa musha wawoba. Ini ndopindura. Chandura kuti vanhu vakaungana pano wese kana wana wauya nezera remwana uyu. Chachiri kukanganisa wana wedu avo. Wari kutora mukadzi kuti ndinokuda handiti. Waibva wati ndiye wangu chaiye. Waitadza kuchengeta. Waitamba nemagirlfriend. Magirlfriend ari kukukwadzai. Saka uyu anga akutora wakuitawo zvake. Munondiziva here? Gare pasi. Ndinokonda kumbira saunyama. Akasontara kana tuya mudare. Munondiziva, munondiona zara rangu. Wana wete wakagara apa wechidiki. Wari kukanganisa kuti wanotora mukadzi kuroora kuti ndaroora. Waiwanza magirlfriend. Ndo kwanoenda kobikirwa chikafu nekuti chinotorwa kunyoku kuchidzongwa uchirya. Mukadzi wako uchamuziwi. Saka uyu hana kukupa kukuba. Angari kuti wakunamatira kumaprofiti. Baba angari kunamatira kumaprofiti. Uyu hana kuda. Pane nyarara. Nyarara ibaba. Kana ndiri kukanganisa zvinandara. Kana ndiri kukanganisa ina asudati murambani. Ndodati muwake umba iye ndandatira kumba kwako mwana uyu yake wakonditsvaka munondiziva. Ndiri mbuya musarira ini. Kuti ndiuye pano ndadaidzwa na baba wake muzukuru wekwamusarira. Iyanzadzi yemurume wangu. Ndiye ine mwana uyu. Saka ndadaidzwa wabva kukuwabva kwetsoko ndichifone wafoni kuti taurire mbuya. Ndatowa munhu mukuru ndakura pano mamwe mabasa anosangana nawo. Wana wedu ndapota. Dambudziko remunaro. Mahura yamunotora asika wakimusha. Wari kuyari aifuta jana. Wari kuyari aisamusha. Anobva aenda kung'anga chaiko. Kana maprofiti mazuwana akuita. Kusvika kodobora wofurairwa. Zvatopera ukangozha mwiri wangu finish. Muruzvizwa here vakomana. Ndio zvamuri kuitwa. Regai kuuraya musha wenyu nehure. Nangana nemukadzi wewe wakabvisa mutete wakaroora. Ukaona ari kunetsa ngaende kwatete. Unosvika uchienda kokurukura. Ndizotairairwa nawo ifi. Zvine mazuva makuti kana akaenda ningotora umwe. Ndio zvikuita munhu wangu nyawose murume. Ndandiri mbuya kai. Uyu akati kana ndikarambwa tinoona umwe. Musha wacho unopfuta here vakomana. Musadarba zvinonyadzisa izvi. Izvi zvinonyadzisa izvi. Mazvizwa. Regerai. Mangwana kwachangamira kotongwa zvinhu zvakadai izvi. Kana akapiwa zvinhu izvi zviri kurapisa mwana anga akurwara. Matsono aya hauchazivi kuti angari kusenze huu. Ari kudai iwewe. Unofunga kuti nyarara kana ukadzungudza. Maiyo. Wairaiwa kwere wenyu wese. Wese wakafanana. Atiti bazokwenda one side kwamuri kuita. Ndiwo tiri kwenda one side. Kumbura fani kana misumuka mitaura mazuva akawanda. Andiri kutaura one side. Ndikataura kuti muri yese. Kana miti wanasikana wari kuhura ndimi kana wakadzi muri kuita kuti muri kuhura. Kuti kudini? Muri kuhurire. Iye mwanasikana wenyu wakaroora ngwarumba. Ndati gawareke kuti kudaro. Garai basi zvakwana. Sadaroka.
wakaimusha dato yako mpaka kwenye wote mangwana kwa Ndokurambizeva kuya kumba kwacho. Nonga mchingoona pambanga chingwe. tiri udamusha uko Zapindurani baba mnyaosi. Ndofunga pa kana wedu wacho bichara ino Ndokusunga yeye mukanaita iyo zvakadaro. wacho kuti vato kwa pano usasaite pamsoro iyi ngatilemeke. usasaite zvema mwana ndofunga mashoko ataurwa dare ranga ratopendera eh tikanyanya kugara tichingotaura nyaya yakangofanana yatambotaura pautanga tichidzokera tinokanganisa nyaya makomerwo aitwa newaridzi wemusha waitambira handiti saka ngatishandise mutoo iyoyo tisapedze nguva tibve panapa zvinhu zvichakanaka handiti chakamira nofunga apedza kutaura baba wemusha muridzi wemhuri apiwa akataura akapedza atopupura pake uye achena ataura mazwi akanaka zvokutoti hapasina amwe mazwi achapenderwa pamusoro pake iyo weduwo mwana achinje baitiro zvatopera mai basi ndi mai mai wacho Ndikona pane pasarira ili. Pasarira ka. zvingotinyadzisa izvi Pasarira ili pandikona. uye mutaure muya patv mudeka Matongerwa yaitwa zvakanaka but ndaifunga kuti pakadai pasvika level yekuti mukadzi akumbire ruregero kamurume wake because zvamuri kuzvakaita apa tinotapanga kuti tasiya Ukraine neRussia kuti endai mopedzerani muri kumberi of which ini ndaifungidzira kuti kana yaotsengwa yaonekwa kuti no vanhu ngavanogare vese mukadzi aifanaka kuchikumbira ruregero kuna baba masoko akataura okumbira ruregero kune murume wake pane zvinhu zviri kutarisirwa kuti maybe zvinhu izvi zvanga zvisina kuitwa nenzira yakanaka ini ndo maonero angu because apa muri tozonokumbirana ruregero wakumba kwawo here mutauro kwako kwakanaka tati muroora tinozoenda kumba kwababa ngoti baba sori ndakakutukai handizoba ndataura panapa saka rumwe ruregero ruri kuda ngerupi maybe pamwe kumurume ndati ndiwe honzeresi wasvika kuti zvinhu zvidaiso ndiwe murume ndo maonero andaita inini pandati futi handikumanikidziba kuti fukai gumbezi neuriri asi ndoda decision yako usati mukadzi chibva nditaurira totaziva kuti kubva nhasi kuenda mberi uda kufamba nenzira iyi hapana pindirika baba vanaona kuti vakamuremera saka ndikaita sekuti mukadzi iwewe kumbira murume wako ruregerero uye murume achakumbira ruregerero re2 years asingayeke mukadzi asi kuti muroora enda kuna baba unoti baba sori ndakakuti hamisi baba wangu ndapataura ipapo iye mukadzi nemurume idroyi tavisa rimwe dare ini ndo zvandataura zvandaona izvozvo takuti tione kuisa vamwe vanhu so iwe ndakuda kuti ndizwe zviri pamuromo pako maybe ukataura yatuita pano une dzimwe pfungwa dzouinadzo wozoti hatazopiwa mukana ikupedzisira tati uchibva pano kuita sei haishe handisasi chekutaura mataura zvapera enda uchengete mhuri yako pose harwiri ungochengeta mhuri reka ndiri kuenda kutura mhuri ndo pari kubvunzwa naizvi ndazopindira ndakakura Iye pasaina kuti chi. achengeta mhuri yake pamusoro mambo ndokundobvunza kuti iwe ndudzokedzawo kwauri muroora ziva kuti uri mushame wanhu murume wako akatsamwa zvisingaiti tezvero wako akatsamwa zvisingaiti asi ini dare ndaumbiridza kuti ndione futi umambara hwako zvinge zvadzokeredza futi tikuzvinyora maminutes ziva kuti uri muroorwa zvakawanda zvichaitika asi iwe pache zvako gadzisa unhu hwako zvinokosha zvinonge uri kushaya uri kudinzi baba aripo wana tete waripo nyaya yekutuka murume mafoni asida kuinzwa nyaya yekuti tezvara imimi hamusi tezvara wangu asida kuinzwa nyaya yekuenda muapostori yekuerenga muwhatsapp uchidzidzira kuroya pasi nayo handizvoba ziva zvokuchengeta musha iri nhamo yakunetsa baba aripo apa handizvoba iwe murume uchiwewo kumba asi shema mwa dema message mama ti ambone ndakundobvunza kuti pazvinhu zvachakaenda nazvo hatichaziida kundozvipiswa zvo pano nekuti kuenda kwachaita ngatiye pamusoro na baba ngatisimugeni pamutata tipinde wangu inotsvaga dzakarasika wamwa right ngatipinde next blessing